Regai titaure sishoma zvazvakaita vana baba nana mai. Kwaiva nemumwe mambo. Mambo uyu aichengeta imbwa dzemusango dziye dzinonzi makava. Uyu aiva mambo aiva nemabasa akakura kwazvo akawanda aitwa pamusha wake. Aiva nemapurazi nezvimwe zvakasiyana siyana, mombe dzakawanda dzaichengetwa. Saka aivawo nevashandi vake vakawanda. Saka ane mumwe mushandi wake waaidisisa chaizvo, akamushandira kwemakore 10. Mushandi uyu akashanda kwemakore 10 pamba pamambo uyu asina kana chimwe chinhu chaakatadza chakarwadza mambo. Uye mambo uyu zvaaivawo nembwa dzemusango makava aichengetwa ipapo, aiva nevaichengeta kumakava ikoko. Asi mambo uyu aiti kana munhu achinge atadza aitongerwa rufu rwokunokandwa kudanga remakava kuye kuti adyiwe nemakava. Nerimwe zuva mukomana uyu akashanda kwemakore 10 pamba pamambo, akakanganisira mambo. Mambo ndokurwadziwa, ndokutongera mukomana uyu rufu kuti anokandwa mudanga remakava adyiwe nemakava. Mukomana uyu akakumbira kuna mambo akati, baba, ndinokumbira kuti mumbondipa mazuva anokwana kuita 10 chete musati mandikanda mudanga remakava. Mambo havana kuramba, vakatendera mukomana uyu vakamupa mazuva 10 ekurarama chete. Pamazuva 10 ekurarama aya, mukomana uyu akanga atongerwa rufu rwokunokandwa mudanga remakava akamhanya kudanga remakava ndokunotaura nevachengeti vaichengeta kudanga remakava, nditenderei ndiite ushamwari nemakava aya. Mukomana uyu akatenderwa, akatanga kugadzira ukama neushamwari nemakava, achimagezesa nokuapa chikafu nokuita zvese zvaidiwa kuti makava aya anganakidzwe nazvo. 10 days dzakadarika, mambo ndokuchidzosa zvakare mukomana uyu padare, akati, mazuva ako 10 adarika, chitorai mukomana uyu munomukandira mudanga remakava. Vanhu vazhinji vakasumuka vachienda kudanga remakava kunotarisa kudyiwa kwake nemakava, kusanganisira naiye mambo mbune pachezvake. Mukomana uyu akandwa mudanga remakava. Mambo nevanhu vese vakanga vakaungana vakaona makava aya ari kunanzva mukomana uyu achiratidza kumufarira nekumuda. Zvakashamisa mambo. Mambo akabvunza chii chikonzero chiri kuitika kuti makava aya atadze kudya mukomana uyu. Mukomana uye akakandwa mudanga remakava akapindura akati, ishe, makava aya haagoni kundiuraya kana kundidya, nekuti anorangarira 10 days dzandakashanda nawo ndichimagezesa, ndichiapa chikafu, ndichaita sei, ndichiapa rudo rwangu rwose. Saka anoti akarangarira rudo rwandakaapa nemabasa akanaka andakaaitira makava aya, haagoni kundidya. Asi zvinondishamisa inini mambo, ndakakushandirai kwemakore 10 ndisina kana chitadzo kana mistake yandakakuitirai. Mistake imwe chete yandakakuitirai ndiyo yakupai kuti munditonge nhasi kuti ndidyiwe nemakava. Mashoko aya achinzwikana mambo, akaita kuti mambo aregerere mukomana uyu. Nhasi ndinouya pamberi penyu vanhu vatema, ndinoda kutaura kuvanhu vari very very selfish. Kune vamwe vanhu vasingagone kurangarira zvakanaka zvavakaitirwa nevanhu. Kune vamwe vanhu vasingagone kuregerera vanhu vanenge vavatadzira nekuda kwezvinhu zvisina maturo. Mumwe vanhu vakakuitira zvimwe zvinhu zvakakosha muupenyu hwako, asi kana vazokukanganisira haugone kuvarangarira. Tiri kutaura pamusoro pevanhu vari selfish, vanhu vanongozvifunga, vanhu vanongoda zvakanaka kwavari chete, vasingazive kuti chakanaka chinofanira kuitirwa kune vamwe vanhu. Tiri kuti vanhu ngatidzidzei kurangarira zvakanaka zvawakamboitirwa. Munhu dzidza kurangarira zvakanaka zvawakamboitwa. Munhu dzidza kuregerera munhu kana achinge akutadzira, nekuti iwe wakamboregererwa kwakawanda. Itirawo vamwe vanhu zvakanaka, nekuti iwe wakamboitirwawo zvakanaka nevamwe.
uye zvakanaka zvaukaitira vamwe ngazviite kuti iwe kana munhu iye akakutadzira unonzwa uchibatwa nemweya worudo kumuitirawo zvakanaka, uchirangarira zvakanaka zvaakakuitira. Hatidi vanhu vari selfish, vanongofunga chete kuda kurwadzisa vamwe vanhu pavanenge vari nguva zhinji. Upenyu hwako pese pauri uri munhu akamirira kushungurudza vanhu, uri munhu akamirira kuda kupanicha vanhu, uri munhu akamirira kuda kutonga vanhu, uri munhu akamirira kuda kurwadzisa vanhu. Sarudzo dzako nemabasa ako nezviito zvako ndezvekuda kurwadzisa vamwe vanhu, asi iwe vanhu vachikuitira zvakanaka. Mwari ngavatibatsire kuvanhu vakadaro. Ndinoziva mumadzinza, mumafamilies, mumarelationship zvirimo izvozvo. Kune vanhu vasingagoni kutarisa zvakanaka zvavakaitirwa nemukadzi wake mumba, kune vanhu vasingagoni kutarisa zvakanaka zvavakaitirwa nemurume wake mumba, kune vanhu vasingagoni kutarisa zvakanaka zvavakaitirwa nehama yake, mukoma wake kana munyin'ina, asi iye anotarisa chete zvakaipa zvaaitirwa, zvomupa kuti atongere mumwe munhu rufu, kutongera mumwe munhu kugara mujeri. Mwari vatibatsire, Mwari vatiitire zvakanaka. Ndinoitwa CEO from the High Royal Lion family, Mr. Wata vachine mbiri. Ndiri mupostori wekumasowe, ndiri pano paMozambique. Ndangoti tikwazisane.